vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Zvinhu izvi pazvakaitika, it was kuma 2008-9 ikoko ndisati ndauyawo kunoku kuSouth Africa. So mukomana inini ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 46 years ekuberekwa. Saka ndakaroyawo imwe cousin sister yangu. So cousin sister yangu uyu nanhasi uno munhu uya wekuti anongorarama upenyu hunonzwisa tsitsi, upenyu hwekungotamborera. Nekuda kweizvo zvandakamuita, ndakamutorerawo chiraramo chake. Iye aifanira kunge akabudirira zvisingaite kuburikidza nemusic. Kana ndege chaiyo angadai akatokwira ndege nekuda kwemusic, but mukoma ndakabva ndazongonzwa ndichimunzwira shanje. Panguva icho iyoyo ndainge ndichiri mufirst marriage, saka murume wangu aindishungurudza zvisingaiti. Nekazini sister yangu taiwirirana zvedu, but kakuwirirana kaya kainge kaine kakuvandirana mukati. Aiti kana aine vatorwa aibva atanga kundinyeya. So pandakazozviziva kuti munhu uyu ndo staira rake rekuti anoti kana aine vatorwa anenge achindinyeya, ndakabva ndati ndiyo yacho, ndichakubata zvangu. So mazuva acho iwawo nekuda kwekuti ainge achiri munhu ainge achitongozvitamburirawo zvake, ndakabva ndati what will be the use yekuti ndinge ndichiroyana nemunhu anotozvitamburira zvake. Ainge abva mukunyora O level yake akafoira O level. Saka ndaitongomuseka zvangu ndichiti ini ndiri nani, kunyangwe akafamba achiti ndinobinwa nemurume, but still nditori pamurume, ko iye anongofamba achingonyengwa nemakombi driver. But mukomana acho zvinoita Mwari. So handingakuudzei zvangu mazita uye handingatauri mazita, but munin'ina wangu uyu nerimwe zuva kwakati kwauya umwe muimbi wegospel ainge atori nemukurumbira, nazvino achiri nemukurumbira muimbi iyeye wegospel. Saka akabva azouya kuchechi kwedu, akati auya manje cousin sister yangu uyu, she was part of the praise and worship team. So ndipo apo paakazonzi aifanira kuti ange achizouya kustudio because vainge vari pakati pekutsikisa album ravo. Then iye ainge akanzi ange achiuya kuzoitisa mabacking vocals, ndobva atopiwa kamari kake. Saka vakabva vati nekuda kwekuti she really had a good voice, vainge vachida kuti ange achizova part of their band. Mazuva ekutanga ndainge ndisitomborina kana basa nazvo, ndakangozviudza kuti hakuna kana kwazvinombosvika. But mukomanashi Mwari ava ndakazongonzwa zvichinzi vainge vachifanira kuti vange vachienda kuVictoria Falls. Zvino vakati vaenda kuVictoria Falls kuya munhu akatodzoka atori nemari, ndobva andirakidza mari akabva ati sisi, onai mari iyi, tarirai muone kuti mari yakawanda sei. Mistake yaakaita ndeyekuti akabva azondipawo mari, akabva apa zvekare murume wangu achitoti banguru mozoenda kakunonwa doro. Iniwo akabva anditi sisi munge muchizotora mari iyi mobva maenda mobva manotenga zvamunoda. Saka ivo vakati vachibva kuVictoria Falls kuti vange vachienda naye kumba kwavo kwainge kuri kure. So she then chose kuti vange vachizouya naye kumba kwangu. It was really late at night, ndikangoti maybe kuma past 2 a.m. pavakasvika muHarare, ndokubva azouya kumba. Then she got dropped achizonondirakidza mari. Koma ndakangotora mari iyaiya nenhamo yainge iri pamba, ndakabva ndatotanga kutoronga kutoti mari iyi yandapiwa nemunin'ina wangu ndofanira kutoti ndinge ndichitojegera pakati nepakati. But ndakazoti ndarara manje, ndopa ndakabva ndati kufunga, ndikabva ndati mwana uyu watoenda nenyika kauyu mwana uyu. Kana ndikamuregerera zvinoreva kuti nezvose izvo zvaari kundiudza kuti akanzi vari kufanira kutoti vange vachinogadzirirwa mapassports avo, then kwainge kuine album tour uko kwavainge vachifanira kuzoenda kunana Canada, America, UK. Ndikabva ndati kwete, izvozvo hazvingambogoneki kuti iye anganzi ndiye atanga kukwira ndege kwaakaenda ikoko kuUK obva asarudza kusadzoka, then munhu obva atotanga kutorarama kaupenyu karibho. Apa tiri vanhu vanogara vachingonetsana kudai, munhu anozondishainira kauyu.
ndikabva ndati nyana iyi ndiri kufanira kuti ndinge ndichiibatira ichiri padhuze isati yakwanisa kubhururuka, nekuti kana ikangogara yakwanisa kubhururuka zvinoreva kuti kana yava shiri inozonetsa kuti ndinge ndichizoibata. Kwamanashi ndipo apo pandakarara usiku hwose ndichingofunga chete. So mangwana acho makuseni ndakataura naye asati aenda, ndikabva ndati iwe zibhegi rose iri rehembe chingosiyazve, then wobva wazodzoka uchidzitora. Ndine washeni yangu yandiri kuda kuita, ndinongosanganisa hembe dzako nedzangu ndobva ndawacha. Saka mukoma akabva azoenda zvake kumba kwavo, ainge angori nekahandbag chete nemari yake. Ndakazoti ndasara paya zveshuwa hembe dzake ndakazodziwacha, but handina kudziwacha musi wacho iwoyo. Muarea imomo matainge tichigara maiva nevamwe gogo ava vainge vari vechirudzi. Ndakabva ndazoenda kwavari gogo vaya ndikabva ndati, gogo, nyaya iripo ndeyekuti inini munin'ina wangu ava kutobudirira, saka ndoda kuti munge muchindivhenekera gogo kuti munin'ina wangu uyu tomboti kana kuri kunzi akabudirira pane paanozombondirangarira here, kana kuti anenge ava kutondiona sekunge ndiri chinhu chisitomborina kana basa. Gogo vaya vakabva vati painge pasimborina kana problem, painge pachingodiwa mari yedare. Saka pamari iyo yaainge akandipa ndakabva ndazotora imwe mari ndokubva ndazobhadhara mari yedare. Saka gogo ava ivo vainge vachishandisa hakata dzavo, vakaita zvavakaita mukoma ndokubva vakanda hakata dziya pasi, vakabva vatanga kudzungudza musoro wavo. Ndikabva ndati, kochiko nhai gogo, dziri kuti kudiko nhai hakata dzenyu? Vakabva vati, munin'ina wako uyu ndaona kuti ane chipo, ende chipo chiri paari achasvika pakuita mukurumbira zvekuti Zimbabwe yose pasi rose richange richizoteerera nziyo dzake. Ende ndaona sekunge iye achaita mari, ende aita mari kudaro dambudziko riripo nderekuti iye achatanga kurangarira zvose izvo zvamakatadzirana, zvokuti panguva iyo yauchaenda kwaari mushure mekunge warambwa nemurume wako, muzukuru ndati bata mazwi angu, iwewe nemurume wako hakuna kana kwamuri kumboenda, pasina kana gore. Uyu munin'ina wako anenge atova muimbi, anenge aine mukurumbira. Ndatoona atova nemotikari dzake dzakawanda. Ndatoona iwe wava kutoenda kwaari uchimukumbira kuti ange achikuchengeta. Ndaona wazova musikana wake webasa. Uri kuzvinzwa here nhai muzukuru? Ndakabva ndati, gogo, apo pamuri kuti nemurume wangu maona ndazorambana nemurume wangu, sei madaro nhai gogo? Vakabva vati, ko, hausati wazviziva here kuti murume wako atori neumwe mwana wemusango, uye zvekare nemukadzi uyo waakazvara naye mwana? Kutaura kudai mukadzi iye atova nepamuviri zvekare, ende iwewe uchasiyiwa usina kana chauinacho. Takabva tazoita zvekare rimwe dare rainge riri dare rekuti ndige ndichikuvadza mukadzi uyo ainge amitisiwa nemurume wangu, asi takazotanga tashanda munin'ina wangu, takamushanda mukomanashi kuburikidza nehembe dziya dzimwe dzandainge ndatora. Vakabva vadzigadzira hembe dziya kuti ange achizotevererwa nemweya wejambwa nemunyama. Zvavakaita ndezvekuti vakabva vanditi ndige ndichibuda panze vakandipa chipepa bhegi, vakabva vanditi pose paunenge waona kuti panenge paine tsvina yembwa unofanira kuti unge uchipfugama. Kana wapfugama kudaro, tsvina iyoyo yembwa unofanira kuti unge uchizoinhongerera, kwete nemaoko ako, asi uchange uchizoshandisa muromo wako. Unenge uchiti ukainhonga tsvina iyoyo nemuromo wako wobva wazoisvipira mupepabhegi umu. Uchidaro unofanira kuti unge uchizopota uchidzoka naro pepabhegi iri uchindirakidza kuti tsvina yaunenge wanhongerera inenge yakawanda sei. Chibuda panze unge uchitanga basa rako muzukuru, usasema, nekuti kana ukagara wasema mushonga wacho haungazoshandi. Mukomanachi ndakabuda panze paya ndokubva ndatanga kufamba. Pamba pagogo ava painge paine imbwa dzainge dzakawanda chaizvo. Ndichifamba mukoma ndaiti kana ndikaona apo panenge paine tsvina yembwa ndapfugama kudaro, ndipo pandaibva ndazonhongerera tsvina iyaya ndobva ndazoisvipira mupepa bhegi ndobva ndadzokera kwavari gogo ava. Ndikangoti zvinhu izvi ndakazviita for almost an hour, then ndikabva ndazonzi tsvina yacho yainge yakwana. Saka ndakabva ndazodzokera zvekare mudare. Ndadzokera mudare kudaro, gogo vaya vakabva vazodaidza umwe muzukuru wavo uyo akazouya nedhishi. Dhishi iri mukomana chirainge riri resimbi
ndikabva ndazonzi ndaifanira kuti ndinge ndichisa hembe dziya dzemunin'ina wangu. Ndakabva ndaita saizvozvo, ndokubva kwazotorwa mvura yainge yakazanganiswa nemishonga, then ndokubva tazotora tsvina iya yembwa kwava kusoka hembe dziya. Mushure mekunge tasoka hembe dziya, ndokubva vatanga kudeketerera gogo vaya, asi zvavainge vachitaura ipapo handina kukwanisa kuzvinzwa nekuti vaita zvekuzevezera vachitaurira pasi pasi. Mushure mekunge vapedza kudeketerera kudaro, ndopavakabva vazotanga kukanyanisa hembe dziya netsvina yembwa. Vapedza kudaro vakabva vazoti ndaifanira kuti ndinge ndichizotora hembe idzodzo ndokubva ndazodziisa mupepabhegi. Ndakaita sekudaro mukomanashi, ndobva ndazodzokera zvangu kumba. Vainge vakanditi ndichingonosvika kumba ndaifanira kuti ndinge ndichizodzisoka zvekare musefu, ende ndaifanira kuzodziwacha. Mukunodziwacha ndaifanira kuzomeka shuwa kuti munhu uya wetsvina yembwa waisafanira kuzonzwikwa. Ndaiva ndiine imwe pefyumu yangu mukoma. Mushure mekunge hembe idzi ndadzisoka ndadziwacha dzaoma paya, ndopa ndakabva ndazogara pasi neaini yangu nepefyumu yangu pasaidi. Ndaiti aina kudaro ndichispreya pefyumu ndichitira kudzinga munhu uya wetsvina yembwa. Saka iye akazouya zvake ndokubva azotora hembe dzake. Haana kana kumbogara akasuspekta kuti ndozvandainge ndaita. Ende musi wacho paakauya achizogeza achiita sei, mukomanashi ndakabva ndatomuburitsira hembe dziya idzo dzandainge ndashandisa pakunogadzira mhiko dzekuti ange achizoita munyama. Ndokubva atora hembe dziya iyewo nekusaziva akabva apfeka hembe dziya ndokubva buda akabva aenda. Hazvina kana kuzombotora nguva mukoma. Mazuva acho iwawo kwainge kuine zvimwe zvimafoni zviya zvavaiti zvima 3310. Akabva azonoba chifoni ichocho. Akati achiba chifoni ichocho ndokubva atodzingwa muband. Kana iye akati achisvika pamba pangu ainge achiita kuridza mhere achichema achiti sisi kani handitombozivi kuti ndabatwa nemweya wakaita sei. Ndakamubvunza kuti ko why is it ainge achiridza mhere. Akabva anditi apo pavainge vari kumarehesal hanzi akangokaruka aona foni. Saka foni iyi paakaitarisa hanzi ndakangobatwa nemweya weruchiva. Ndikabva ndati foni iyi ndinoida, but hanzi aitonzwa rimwe voice rainge richimuudza kuti namata, ndokubva angozvinzwira nungo. Hanzi akabva azoenda kutoilet. Paakadzoka ndopaakadzoka achinzwa sekunge munhu ainge atogarwa, kuita sekunge kutoilet uko kwaakaenda ndokwaakanosangana nedhimoni racho iro rakazomugara rakazokonzeresa kuti ange achizosvika pakuba foni iyaiya. Ende muone zvenyu zvinotongoratidza kuti zvainge zviine mhepo mukati. Akangoti achingonotora foni iyoyo achinoiti mupocket ndokubva atobvunzwa nemuridzi weband kuti nhaiwe ko foni yawatora. Hanzi yainge iri foni yadhirama. Then ndokubva abvunzwa kuti ko foni yawatora why is it waiisa muhomwe, ko why wasarudza kuita chivi chakashata kudaro. Ndokubva atodzingwa basa paya. Mukomanachi zvakabva zvatovharana. Akambozama kushingirira kani nekamarika ainge ainako, akamboenda akambonotsikisawo masingles. Imwe yacho song yakatomborira paredhiyo, but hakuna kana kure kwazvakamboenda. Nanhasi uno mukoma ringori rombe rinongopengerawo kumusiki. Dzimwe nguva unombonzwa munhu ava kuimba masongs eRnB, tinenge tichingomatumidzirwa pamafoni tichingoteerera zvedu. Kana tapedza kuteerera tobva tamadhilita paya. Dzimwe nguva ndipo paunonzwa munhu achiti ndafichwa pahip-hop song pamazimdhanzo avo iwawo. Ndakazombomuti one day chasara ndechekuti muchagumisidzira mava kuimba sungura muri vanhukadzi kana kupedzisira mava kuimba zvinyadzi kuti munge muchizokasika kutrenda. Mukoma ndozvandakaitawo izvi. Ndakangobatwa nemweya wegodo ndikabva ndati zvainge zvisingaiti kuti iye ange achizoenda mberi neupenyu, isu vamwe tichisara tiri kumashure. Naizvozvo ndinongoti dai Mwari vakwanisa kundiregerera. Handisiri ndakatanga kutadza kaini, vatadzi takawanda. Izvozvi pamalisteners enyu ose, kana kuri kunzi tikanzi tinofanira kuti tinge tichiverengana vatadzi, munokwanisa kutongoona kuti tose tiri pano tine zvivi zvedu zvatiinazvo zvatakapfimbika kutsi kwemwoyo. Vedare ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we.
Strange things indeed they do happen in this world. Sure kusvika munhu achizonongerera tsvina yembwa nemuromo directly pakaipa. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. I think kuti zvine kadhimoni like mukati. Ndakambonzwa umwe mukadzi uyo akati iye anochiva mwana wake mukomana. Mukoma, that is the most painful and traumatic thing that can happen to you as a mother. Ininiwo ndakaitawo mwana wangu pandainge ndichiri ne14 years. So mwana wangu mukoma, by the time that he was all grown up, neniwo ndainge ndichiriwo musikana ainge achiri kutozvinzwa. So there was this other day, mwana wangu uyu ndakati nditumbure, ndainge ndabayiwa nemunzwa. Saka akati achinditumbura kudaro akandibata gumbo rangu, ndakangokaruka ndarohwa nechiveve. At the same time ndikabva ndatonzwa kutoti ndainge ndabatwa nefeeling kutonzwa kutonyorovedza mwana wangu ari busy achinditumbura kudaro. Mukoma nashi ndakazvituka mazvinzwa, but kana ratova feeling rinenge rava feeling. It truly traumatized me. Until this very day I avoid my son as much as possible because I am scared of the feelings that I once felt panguva yacho iyoyo. Apa iye anondifarira sei? Anongoti kana akandiona mama anenge achitondihaga, but haatozvizivi kuti ndozvakamboitika izvozvo. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Vanga vachida kuziva kuti zvinombokonzerwa nei kuti semubereki unosvika pakunzwa mafeelings for mwana wawakazvara. Ngativabatsireiwo mucomment section.